Bakazi, mukuda warume wasiri wewe imimi. Idai warume yuncha yewe chaibu. Idai warume yuncha yewe chaibu. Iwaino mungu wa ikuza uti mungu wako. Hakuna muna akashata kwa msoro penyi gawano. Yesi wakasikwa na mwari, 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 mwari. Ugatarisa bakazi karengano, nyika haka wana tupanuchi njana siya kwa msoro penyi gawano. Doba unza haka chio kwa kusekwa hara haka wana uti njira haka zira kwa msoro penyi gawano. Muka isa panyika, mvura isa panyika, mita isa panyika. Zvese zvinofadza ndozvinodino zvinoyevedza nyika zvakaiswa panyika akatinda siya chinjunzi munhu chakafanana nai tobva aisa munhu zvishire vakuti hapana munhu akashata pamusoro penyika mukadzi wako nyanga achipfeka hembe dzemanga manga anogadziriswa nekuti apfeka hembe dzakanaka ukaona shuma izvi kandai hembe iri imwa chete ikaainiwa nokunge ichiitwa zvakanaka inongova icho chinhu chakanaka unhu muridzi wako kozivo dzimwe chirikadzi netengadzoriwe chirikadzi netengadzoriwe Manzwa here. Kwa uno toto zvoni patikana patikusunyika nemurume roriwa. Manzwa. Chirikadzi netengadzi roriwe. Uriwe taimisha. Kutongoita kuda kutendera mu township kuchita zvavarume roriwai imimi. Manzwa. Chirikadzi netengadzi rori. Kunoti atone kuti chirikadzi dza hora idzi hadzisino pasi pane pasina muto. Izo dzichino muto roriwai. Aku ini nuan dikapani gak ciri rumah, dua zero. Ciri rumah itu cuma cerek, cuma jaganya. Itu ciri kat sini tetapi no problem. Rory Wang, buku jenisnya. Bukan itu kemarin gua nuan nuan kat sini, 50. Bukan itu kemarin gua nuan juga mampu aku sih mampu masuk anu obat itu. Gua nuan step road. Kau kira aku Rory Wang kau wanda cai? Asyur. Sunori Wang itu saya mau nuan jenis bisisa. Buku bisisa. Hakuna munhu asina wake. Hakuna munhu asina wake. Kana mukadzi mukadzi wacho kana kugara asinga roti murumeka. Murume rakakufanana nogumbedza panhamo. Rodzonzwa nowese wese. Saka imwe imanyaya yokuti muri kusiwa nevarume mudzimba. Imwe nyaya yokuti muri kusiwa nevarume mudzimba. Bikireo varume nonguva. Murume anobikirwa nonguva. Achiwachirwa nonguva. Ukazva kuti murume wako chidhakwa, chidhakwa. Ukazva mirishonga mudzimba. Ukaziva kuti murume wako chidhakwa zvauti nezvura akararaka anodakisa dzakadini kusero bvamuitira obvamuisira mvura inogeza into rakadai akanga rekenda munhu ukamuisira mvura into rokugeza bhabhara sero bharafera obva aida kunobata chi badza munda kwaakufamba munombozviziva izvo kuti ndetogara kumunda kusango chipisa kuti mungazvibvume ndiri kubvunza makagara mungazvibvume here munozviziva Ndada kusema unofunga tikasaenda kumunda kuti ndoswera chipo kubvadzara chaitwa kuti ndisina nyaya twese bvadzara mbudzi tiwane kuja saka ndiri kuti tiite zvakanaka ivo varume kana vakadziwa vasina varume varoreiwo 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 mishoka zvinoita shoma mudzimba zvirwere hazvipara zvinoita shoma roriwai roraiwo vakadza kumwe kuya kudara hakusi kuya kudara chiri kuya kuti ndionekwewo